chitiko chinoshamisa chiri kuitika nyika yeZimbabwe. Pane mapictures akacirculate pasocial media, especially on X. Tichiona kuti pane vanhu vaicelebrate kuda kwaCHATAGWIREI recent days. We have seen kuti kuda kwaCHATAGWIREI panguva ino pane mapictures avakatogwa pamwe nemudzimai wake, mapictures akanga ari iconic vari paHICC, and ari kucirculate vachiti aiwa wanga wakachena hapati zvegodo. But pane macomments nemacaptions akuiswa nevanhu ari kuonekwa kunzi akuisa Tagwirei vachimucelebrata semutungamiri wenyika yoruba subscribe like what on the bell icon. Now yatanga find this picture muri kuona pastatus yakaiswa munhu akanzi Mrs GP Mulalazi. Vanouya vachiposta this picture muri kuona kutarisa kuzasi rakanyogwa rakanzi about tonight His Excellency naamai. Ndo mashoko atrigger the whole nation kuti ko Tagwirei ava His Excellency ava His Excellency ava mutungamiri wenyika here or what. Asi makomechi anouya achikomenda achiti this is very interesting. Ko ndianiko uyo weku-SDA avakuisa status yaMr Tagwirei akanyora kuti His Excellency naamai. Ku-SDA hakuna position inonzi head elder. Chii chiri kuitika? Imi vanhu imi muri kuziva here kuti President Idi Mnangagwa vachiripo uye term yavo ichiri kure kupera. Please respect president vedu, supportai vanhu venyu, but mava kunyanyisa. Masenior ZANU-PF members indava muchijairirwa imimi. Makabva kure nemusangano uyu mhani imi ndo masvika anobuda nyokwa panguva ino. Hatikuna kuti vanhu vashamisika vachiona kuti aikash ko Tagwirei akunzi His Excellency panguva ino kuchionekwa kunzi aiwa haasingambori the head leader the head elder ku SDA, and panguva ino achinzi tegwa the term yekuti His Excellency. Zvava zvichishamisa vanhu kuti katova nevanhu vakutomuapoinda semutungamiri wenyika, semahunga ari ngotenderera achitaura kunzi aiwa he might succeed mutungamiri wenyika ava nekuda kwewealth yake and the likes. Machiti macampaigns mamwe aari kuita amuri kuona zvamuri kuonawo mega zvinoratidza kuti Tagwirei pane chaakaema, pane chaakananga. Even mukuona andofambawo zvekare neconvoy yake, atori nesecurity yake nedzimwe mota dzemapurisa dzichimuescota. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.